Ngosi Jesu ngikube Phakathi kwamalingo aduma yonke indawo wena twala ngifihle isiqondiso esakho Ngosi Jesu ngikube Jesu anotungamira chinyi chandingatsvaka ndingashora mutsa wake achinditungamira ndine runyararo rwake nekugara kwaari ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira Jesu anotungamira munzira dzangu dzese achindipa tsitsi dzake achindipa upenyu kana nzira ichirema kana ndava nenyota kune tsime rine mvura riri padombo iri kune tsime rine mvura riri padombo iri Jesu anotungamira orudo rwake rwese ndichapiwa kuzorora mumba mababa vangu kana ndoenda kudenga kwatisingavori uru ndiro rwiyo rwangu Jesu atungamira uru ndiro rwiyo rwangu Jesu atungamira. Kwazivai vana vaMwari, panguva ino tine musoro wenyaya wakatinakira tose. Musoro wedu wenyaya watichataura nezvawo unotiwo hauna here kuchinjigwa. Hauna here kuchinjigwa. Tiri pagwendo kuenda kudenga. Nyaya yeshoko raMwari kutora vanhu kubva munyika ino kuinda kudenga.
mugwendo umu mune zvizhinji zvinoitika. Tinosangana nehondo dzaSatani dzinogwa nomunhu wese, asi vanhu vasati vaenda kudenga vanofanira kuparidzirwa shoko raMwari. Tikagamuchira shoko raMwari tawana upenyu hunogara nokusingaperi. Tiri pano hama dzinodikamwa kuparidza shoko raMwari, shoko rinoponesa, shoko raMwari rinopa upenyu, shoko raMwari rinopa rugare, shoko raMwari rinosunungura vakasungika, shoko raMwari rine simba rokubvisa havi dzenyika, shoko raMwari rinorapa nyangwe zvigwere. Hauna here kuchinjigwa munhu waMwari? Kana wakachinjigwa, dzoka pashoko raMwari rinokuvaka patsva. Tichaverenga maPsalma 107 vhesi ra20 inoti, unotuma shoko rake ndokuvaporesa nokuvagwira pakuparadzwa kwavo. Hatisi kuparidza shoko romunhu pano, hatisi kuparidza shoko rabhishopu, hatisi kuparidza shoko raprofeti, hatisi kuparidza shoko ramachechi kana rokufadza vanhu, asi tiri kuparidza shoko raMwari. Mwari kana atuma shoko rake unoporesa vanhu nokugwira vanhu vaMwari kuti vasaparadzwa nenhema dzowakaipa. Timoti yokutanga chapter 2 pavhesi ra3 tichiinda kuna 4, Mwari une shungu nokuponesa vanhu. Tichaverengegwa vhesi ra3. Kukai ndizvo zvakanaka zvinofadza pamberi paMwari muponesi wedu. Vhesi 4. Amen. Uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe, vasvike pakuziva chokwadi. Shungu dzaMwari ndodzokuti munhu wese aponeswe, asi anoponeswa asvika pakuziva chokwadi. Pakaita madzimai maviri pamazuva amambo Solomoni, akanga nepamuviri, ndokubva vapona vana vevakomana vari muimba imwe vari vaviri. Ndoda kuti muteerere munzwe zvakaitika pano madzimambo yokutanga chapter 3 vhesi ra18 uchiinda kuna 21 inoti, zvino ini ndakati ndapona mazuva matatu, mukadzi uyu akaponavo. Uyu mukadzi waiva neni akaponavo. Tigere pamwe chete. Kwakanga kusina mweni nesu mumba, asi isu vaviri toga. Taingova vaviri vogamba. Zvino mwana womukadzi uyu akafa usiku. Mwana womukadzi uyu wakafa usiku, nokuti wakavata pamusoro pake. Akavata akatsikirira mwana. Akamuka pakati pousiku mwana afa. Akatora mwana wangu mpenyu, murandakadzi wenyu avete, ini ndakanga ndakarara, akamuradzika pachifuva chake, ndokubva aradzika pachifuva chake. Akaradzika mwana wake wakafa pachifuva, ndokutora mwana wake wakafa ndokuradzika pachifuva changu. Zvino ndakati ndichimuka mangwanani, kuzomwisa mwana wangu, ndikawana akafa. Asi ndakati ndichimucherechedza mangwanani, vonei haazi mwanakomana wangu wandakabereka. 22. Ipapo mumwe mukadzi wakati, kwete, asi mupenyu ndiye mwanakomana wangu. Terere munzwe zvakaitika vanhu vaMwari. Wakafa ndiye mwanakomana wangu. Mira ipapo Bhaibheri rinoti iro vakadzi vaviri, wokutanga wakapona mwanakomana wake vachivata muimba imwe, wechipiri after 3 days ndokupona mwana womukomana. Usiku vavete, umwe mukadzi ndokutsikirira mwana wake kusvika afa, abatwa nehope. Mukadzi wakauraya mwana wake usiku nemhaka yehope. Akamuka pakati pousiku, vonei uno mwana mupenyu, uvetedze danda, ndokunyabwaira, ndokundoba mwana mupenyu, ndokuisa pachifuva chake, ndokutora mwana wakafa, ndokunoisa pachifuva chomukadzi wakanga avete uno mwana mupenyu. Shoko rinoti mai vaya vano mwana mupenyu vakazoti vamuka mangwanani, vonei voda kumwisa mwana, vonei mwana wavo wakafa. Vakacherechedza, vakavona kuti
uyu wakafa haasi wangu ndo wabiwa na maya. Pakaita nharo kusvika vasvika kuna mambo Solomoni. Ndoda kutaura nemwe hama dzangu dzinodikamwa. Kamwe kavatiro kakaipa kwazvo, kamwe kavatiro hakasi right, kanoita kuti ushanyarike, utsikirire mwana wako kusvika afa. Apa pakaipa vanhu vaMwari. Asi ndinogwadziwa mwoyo kuna mai vakanga vano mwanakomana wavo mupenyu, vakabatwa nehope dzegonera kusvika vatoregwa mwana wavo, ivo vakavata. Rega ndikuudze munhu waMwari, usaita kuvata kwakadai kwokuti unogona kuvata Satani akakutorera shoko raMwari. Unogona kuvata Satani akakutorera munamato. Unogona kuvata Satani akakutorera chokwadi cheshoko raMwari. Usaita kavatiraka. Kamwe kavatiro kakaipa. Unoziva munhu waMwari, maya vakachinjigwa mwanakomana wavo. Ngwarire pakurarama kwako zvimwe wakachinjigwa murume wako. Kana ukacherechedza kadananiro kamaita, iko zvino wakachinjigwa. Rafu yavapo nokusiiwa woga nekusataurirana zvakanaka zvinoratidza kuti uyu murume wakachinjigwa naSatani. Kamwe kabatiro katinoitana unoratidza kuti zvakachinjwa zvakawanda. Vamwe vakachinjigwa varume, unochinjigwa murume kusvika watoregwa murume nanheni house girl, iwe uripo. Kuchinjigwa kuvata zvakadai kusvika watoregwa murume namainini. Ungavata here zvakadai kusvika watoregwa murume wako nepfambi. Usavata zvakadaro, muka unamate, ucherechedze kuti uyu haasi murume wangu wokutanga, namata Mwari adzosere chimiro chokutanga. Usavata zvakadai musikana kusvika mukomana wako waikuda achata neshamwari yako. Usavata zvakadai kusvika worarama sousiri munhu waMwari. Mangwanani nguva ino yatiri kutaura nemwe hama dzangu, ihope rudzii dzakubata dzaita kuti usaziva zhira yaMwari. Kana ukatarira pamuchato pana Gene chapter 2:18, Bhaibheri rinotiro, Jehovha Mwari unoti, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakakukwanira. Amen. Munhu waMwari, Mwari haana kuita vabatsiri. Wakaita mubatsiri, ukavona wotsvaka wechipiri, wachinjigwa naSatani. Ukavona usisagutsikani nomukadzi wako umwe, wachinjigwa naSatani, unoda kuti uparare. Rega uwe Jesu achidungudza nyaya yacho kuna Matthew 19 pavhesi ra3. Tega munhu waMwari, vhesi ra3. Vakauya kwaari vakamwidza vachiti, unotendegwa kurasha mukadzi wake nemhaka ipi neipi here? Jesu akapindura akati, hamuna kurava here kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nomukadzi? Haleluya. Pazasi famba. Nokuda kwaizvozvo uchasiya baba vake namai vake, anamatire mukadzi wake, vaviri vachava nyama imwe. Haleluya. Havachisiri vaviri asi nyama imwe. Izvo Mwari zvaasonganisa, munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Amen. Zvasonganiswa naMwari munhu asazviparadzanisa. Usaramba mukadzi munhu waMwari, Mwari unovenga kurambana. Usaramba murume munhu waMwari, Mwari unovenga kurambana. Kana mabatanidzwa, Mwari unoti hapana munhu anotendegwa kuzviparadzanisa. 1 Corinthians chapter 6 vhesi ra9. Bhaibheri inoti ukavona wotsvaka umwe wepiri, Bhaibheri inoti gwava ruchiva. Vakorinde yekutanga 6 vhesi ra9 inoti vanoruchiva havagoni kupinda muvushe hwaMwari. Verenga munhu waMwari. Hamuzivi here kuti vasakarurama havagari nhaka yemushe hwaMwari here? Musarashika. Number 1, momwe 2, kana vanofeva 3, kana vakapata 4, kana vanoita zvakaipa navarume 5, kana mbavha 6, kana vanoruchiva 7, kana vanosimwa doro 8, kana vatuki 9,
kana makororo 10 havagari nhaka yeushe hwaMwari. Pavhesi 11 inotiyo vamwe venyu vakanga vakadaro asi makashambidzwa makaitwa vatsvene neshoko raMwari. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro usachinjigwa upenyu hwakanaka naSatani. Apa pamuchato Mwari wabudisa pachena kuti Mwari wakapa murume umwe mukadzi umwe. Ndo doctrine yeBhaibheri, ndo shoko raMwari. Ndati panguva ino munhu waMwari, pachimiro chako usachinjigwa. Satani wakachinjira vazhinji akavati madzibaba enyu nana sekuru venyu nana mai vakafa kare. Midzimu inogona kuchengetai. Rega ndikuudze mudikani, Muparidzi chapter 9 verse 5 uchienda kuna 6 inoti kwa muzive here kuti vachazofa. Vakafa havana chavanoziva, kunyangwe nomubayiro havachina, havacharangarigwi. 1 rudo, kuvenga kwavo 2 negodo ravo 3 zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachinomugove nokusinga peri peri. Amen. Bhaibheri rinotiro kana munhu afa hahachina chaanoziva. Ndo zvinoita Job chapter 14 verse 21 inotaura kuti kudii? Vana vake vangakudzwa hazvizivi, vanoderedzwa, havoni vachiitigwa izvozvo nokuti wakafa. Obvunza mubvunzo paverse 14 inoti kana munhu achinga afa ungararamasve here? Mira zvako wawa here mubvunzo. Kana munhu achinga afa verse 12 ungararamasve here? Inzwa Mwari achipindura. Munhu unovata pasi akasazomukazve haazomukizve. Haleluya. Ukahwa koivo kwenyu vakadzoka, baba vakadzoka, wachinjigwa pakadzoka mweya tsvina. Ukahwa kuti mukoma unosutsiwa nasekuru kana nababa kana nambuya, wakachinjigwa nengirozi dzaSatani. Vama dzedu dzakafa dzakavata. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Chero ukarota mai, chero ukarota baba vakafa, havasivo vadzoka, kwachinjigwa nengirozi dzowakaipa. Bhaibheri ratiro vakafa havana chavanoziva. 1 Peter chapter 4 verse 3. Tega munhu waMwari. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni nokufamba nobutere noruchiva nokumwa doro nokutamba kwakaipa nokunamata zvifananidzo zvisakafamba. Munhu waMwari, vanoshamiswa nechunhu ichi, hamufambidzani navo pamabasa avo nokusazvidzora kwavo. Ivo vachazvidavirira kuna iye wakazvigadzirira kutonga vapenyu navakafa. Regai ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri rinoti nguva yakadarika yakaringana kuita kuda kwavahedheni nokufamba nobutere namabira. Usachinjigwa nechakafa. Kusavimba naMwari kuchinjigwa nechakafa. Usavimba namabhuru, usavimba nen'anga, usavimba netsvimbo, usavimba namachira. Unenge wachinjigwa naSatani, ukapuwa zvinhu zvake, ukarashikigwa nobutsvene hwaMwari. Ndoda kuudza munhu waMwari, ukanga waita dambudziko, shoko raMwari rinotiro udane kwandiri pazuva rokutambudzika, ini ndichakugwira. Kana ndakugwira iwe ugondirumbidza. Vose vakaremegwa, vose vanonyangwa nemweya tsvina, dana kuna Mwari, Mwari uchakugwira. Vose vanofunga kuti havangakundi muupenyu huno, dana kuna Mwari, iye uchakugwira ugorumbidza Mwari. Hana uchidzidza maPsalm chapter 14 verse 2 inotiyo Jehovha ari kudenga wakatarira pasi pavanakomana vavanhu kuti avone kana aripo une njere unotsvaka Mwari. Panguva ino mudikani, unganga uchiteerera uri muZimbabwe, unganga uchiteerera uri South Africa, unganga uchiteerera uri Botswana, America, India, Australia, Bhaibheri rinoti Mwari ari kudenga wakatarira pavanakomana vavanhu kuti avone kana aripo
unenjere unotsvaka Mwari, paugwere bwako tsvaka Mwari, panhamo yako tsvaka Mwari, padambudziko romuchato tsvaka Mwari. Ndati pane zvaunoda upenyu huno tsvaka Mwari, ndiye unosorovha madambudziko ako. Ndakanga ndichitarira pana Mateo 24, usachinjigwa munhu waMwari kuti kana watambura wotsvaka vaprofita, iri timu ndereng'anga, ing'anga chaidzo dzinobata pamwe naSatani, dhiabhurosi chabatwa. Mwari wakazvitaura Jesu, unoti pana Mateo 24 tega vhesi ra11 na24 unoti vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Havatsausi vashoma, vanotsausa vazhinji. Vanovatsausa nei? Vhesi 24 vachamuka nokuti vachamuka famba munhu waMwari, vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema. vacharatidza zviratidzo zvikuru. Havaratidzi zviratidzo zvidoko, vanoratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa. Kana zvichibvira Vatsause kwai zvishamiso zvavanoita, masaramusi avakapiwa naSatani vanomaitira kuti kana zvichibvira vasingaverengi vatsauswe vaende. Rega ndikuudze munhu waMwari, usazvinetsa nokutsvaka muprofita. Muprofita ishoko raMwari, muprofita unovhetwa neshoko raMwari. Iri timu rinoti ndavoneswa pagirazi romweya, itimu rokushopera, ing'anga chaidzo, hadzikubatsiri. Jeremiah unotaura pana chapter 23 vhesi ra16 tega munhu waMwari. Zvanzi naJehovha wehondo, uyu ndimwari ari kutaura, regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai. kwai regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai, vanokudzidzisai zvisina maturo, vanokudzidzisai zvisina maturo vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo zvisati zviri izvo zvinobuda mumuromo. Vhesi 21 yoti kukaenda kanzwa handina kuvatuma ini, kunyange zvakadaro vakamhanya, handina kutaura navo, vakaprofita. Mwari haana kutaura navo kana kuvatuma, but vane nharo, vachatongwa musi unouya Mwari. Pavhesi 25 inoti kwai ndakanzwa zvakare vana vaprofita nema muzita rangu vachiti kudii, ndarota hope, ndarota hope. Kana akati ndarota hope, itineniwo ndarotavo dzangu muchiwira mugomba. Usatenda kurotegwa hope, newe rotavo unenge adlamananga. Bhaibheri inoti iri timu rorota hope, pfungwa yavo vanoda kuti vanhu vakangamwe zita raJesu nokuti ndorogari nesimba. Vhesi 26 uchienda kuna 27 ko izvi zvichavapo pamwoyo yavaprofita vanoprofita zvemakusvikira rini? Ivo vanofungei vezvinonyengera zvemwoyo yavo. Ivo vanofunga kukangamwisa vanhu vangu, vanoda kuti vanhu kuti vakangamwe zita raJesu, vachirangarira zita romuprofita. Kustadium yaHarare kuna ningi, kuNigeria kuna ningi, kuSouth Africa kuna ningi. Munhu waMwari, rarama nezita raJesu, usafunga zita raprofeti. Zita raprofeti hariponesi. Kana uchirava pavhesi ra30 kwaina Mwari, handina kukama navaprofita, handina kukama navo ini. Kana vanoba mashoko angu mumwe nomumwe kunowo kwake, ndizvo zvinotaura Jehovha. Handina kukama navaprofita vanoreva namarimi avo vachiti ndiye unodaro. Waiwa here? Kwai vanotaura namarimi avo, hairutamake minimitation sechimambo. Iwe uti munhu wagagwa naMwari. Izvo madhimoni ava kutaura. Kwai handina kukama navo. Ukarava 32 na 33 kwai havatongobetseri vanhu vangu ava. Chimwe chinondigwadza iJeremiah 14 yatava kuverenga vhesi ra17. Wavona timu rakadai risingashandi naMwari, rinopretenda kusorovha maproblemu avanhu, ivo vasina chiro, vakagagwa nemweya yetsvina, vachida vakadzi, vachida mari, vachida kufuma, vasingadzoseri vanhu kuna Mwari. Anotogara paTV ndaratidzwa kuti musikana une nhamba dzinoti dzechitupa, unomukomana kaunei ningi, izvo vakatuma timu ravo kundofeya.
ndabona zvichikuitira gore rino zvichakufambira rega ndikunamatire dzichibwaira munhu waMwari usaikwa musaga samatemba, usafa wakasvinura, wachinjikwa. Muponesi ndiMwari, unoita kuti zvifambe ndiMwari. Munhu haana chaanacho. Vimba naMwari munhu waMwari. Kana ukadzidza 14 verenga munhu waMwari verse 16 teka vavanoprofitira chimira kwaina vanhu vavanoprofitira kureva vanoenda kuvaprofita kwaina Mwari ndichavarasha. Usachinjigwa munhu waMwari, wakachinjigwa ukapuwa zvakafa. Pachinambo chokupuwa Jesu wopuwa munhu usingaverengi shoko raMwari. Kana ari muparidzi akakupa shoko risingabvi mushoko raMwari, mudzosere nhema dzake umwe shoko raMwari uve noruponeso. Nokuti pakupedzisira Jesu ari kuuya, Vakorinde wechipiri 5:10 inotiye nokuti tinofanira kumira chokutonga chaMwari mumwe nomumwe zvaakaita nomuviri, sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Tose tichamira parutongo. Vanhu vachabudirira ndevakavimba neshoko raMwari. Ndoda kudana mukuita rukoko munhu waMwari, haungadi here kuchinjigwa? Zvawakapiwa udzosere kuna Satani, utore shoko raMwari, uti zvakanyogwa zvichinzi zvaunotevera zvibve mushoko raMwari. Nokuti Isaiah 55 verse 6 inoti tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye zhira yake, atendevukire kuna Jehovha nokuti uchakangamwigwa. Ndoda kunamata newe mudikani vanoti ini Mwari ndomuda, ndoda kutsvaka Jehovha achawanikwa, ndoda kumutsvaka ndimuwane, ndisiye zhira dzavanhu dzandakachinjigwa, nditore shoko raMwari. Simudza ruoko tinamati. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, ava vanhu venyu ava vakateerera shoko renyu, havazi vanhu vavafundisi, havazi vanhu vavaprofita, havazi vanhu vanagosa kana vanafata, havazi vanhu vedu, ndevenyu Jesu. Vanofanira kutevera shoko renyu mugovakomborera munyika ino nomunyika inouya. Ndoda kuvanamatira, kana pane vanorwara vaporesei nezita raJesu, kana pane vane mitoro turai nezita raJesu. Muri Mwari hamuna chamunokonewa. Munamato wedu wokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. God bless you. Bangisa Jesu hana chitema, upenyu wake iwo wapi weni, upenyu wangu unane chitema, iwo wafu kwanewa wake kuchena, nofukitwane upenyu wake indozo zivahu upenyu wese, upenyu wangu iwo wechitema, ona wafu kwanewa tema zvatama zvakatuka mweya yaunotya okufukidzwa nemwi Jesu upenyu
Doda kuzira rusununguro Jesu ondipa Ngochena Ikashira Yangu ndarasa Inindinopeka Ndofukizwane upenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane Sokorakanaka kunesu wafambi Apotino enda pasipo Asimu ponesi Achazo uyaje Kutonga umambo wake Ariku Uyane kukasika Jesuje harikutoka Deva fami wake Bachazotora Apo Jesu oya Makua hekare Apo manorara Wafafani wakafana Kristu Wachazaruraje Anu anomuka Wachapona pamwe na Jesu Ariku Uyane kukasika Jesu je arikutoka Dewa fami wake Wachazotora Apo Jesu oya Tichasangana kumusha wekudenga Tichaimane kuponeswa Waponesi wachava pasirese Wanamate mambo wedenga Ariku Uyane kukasisa Jesu je arikutoka Deva fami wake Wachazotora Apo Jesu oya Haleluya Amenize Haleluya Nekuda wirati Tichashika Namata simbira Kufaradakara Topeka biriye kudenga Ariku Uyane kukasika Jesu je arikutoka Dewa fami wake Wachazotora Apo Jesu
Jesuje alikutoka de wafalme wake wajazo Torah